Welcome to City Life Ministries. Tinokumbiro stare nyusisi kwa mava ni damzikura maya na ropano nasi. Nindonzi Sylvia Chosi kana chimema kwa rara ndopa kota fosi. Tinokumbiro damzikura maya na ropano nasi. Andine heart problem, financial problem, ne stomach ne kubatsiri kwa ngo siyana. Heart problem, yaka tanga say, magazi ya say kutimune heart problem. Indango watson pamos kan tungwa nembod pamukufunga ne nyuti ningo nema situations on ningo now. But ndaga sendo ku hospital panda tetko inu ECG. Wanditari sabota simwa kwa una problem pas mungweta ma one and ofashpiri. Chinenge chichitika kwa muri pa moyo wenyu chicha mune mchinyasonzwa china chamunenge mchiti mukurwadzi wanacho ndinzwa kusarirwa nemabaya ninga chibaya kubva kumberi chibuda nomashure nekunzwa wiki zvava zvarwadzisa miri wese pakuzarirwa apo munenge matakura zvinorema here kana kuti chichinenge chichitika zvinongotanga zvinongoerekana zvangotanga nyango sina chawaita kana kuti une zvaunenge waita. Rukubunza zvakare pa financial breakthrough apa chichinenge chichitika kuti mushaye mari kubata mari. Ah, unotoona kuti mibhozo wachero chaunoda kuita hazvimbobudirire unotoshaya mari. Kuti kana kuti mararamira chanobva angooma hapana chinenge chifamba unongongori panzvimbo 1 chingotenderera panzvimbo 1. Chicha makamboedza kutengesawo chamuri kuti hachina kwanisa kuti chikupei mari. Unongoita zvine chungoita vamwe chaunongoedza unobva wazongobroke usati waenda mberi. Mane makore mangani muchiedzawo kuti mutengese kuti murarame? Akawanda akawanda bwonda ane 15 years ndaroro chingoedzawo nechingoramba ti otozonoti iproblem. Tinotenda pano pamauya inzvimbo tsvene zvese zvamunoshuvira mari muchaibata icho chirwere chemoyo chichapera nezita raJesu. Ndinokumbira kuziva kuti makaziva sei nezve City Life Ministries. Ndakaiona pa TV. Chicha makaona pa TV chakakuitai kuti musvike panzvimbo ino? Testimony vanhu akawandisa ndoandakaona vanorwara vachiporo vane madambudziko mwaizodzoka kuti maproblems avo akapera. Chicha muda kutaura kune vasati vasvika panzvimbo ino? Kuti unofanira kutenda hakuna kushora vanhu vamwari usati waenda panzvimbo nekuti iwe unenge uchishora unenge wazviona sei usina dziso remweyo. Chokwadi amai pamamatauro pano pane mweya mutsvene pano muchabva mapora zvese zvamunoshuvira kuita mari zvese muchabva maanazvo. We have got our sister here, she came from Waterfalls and she has got heart problem and financial limitation in life. As you can see, she went to different areas with no avail. Thank you very much.